So, Mom, that's my story. You are a woman. You understand me better than Baba. Kushin. Mine's what I am. You are never. Yeah, and there is what you are. Ndio nyaya ndairamba pai pandaiti azviti kuti mukomana uyu mungomutora zvenyu mungobvuma tarore mwana onai zvatiunzira mumusha tinonyarirepi kuti aigozviita sei ndoibofu saka poitwa sei apa hamuna handina kupindwa kanyaya yacho zvakambofamba sei kubva ipapo. Baba, I've been single for past 9 months now. Handina chandazodzungurudza ndoda kuti ndizwe kuti nyaya yenyu yakafamba sei. Baba, ndiri kuti your son-in-law here, Simba, mukosha wenyu, ari kundichita. Ndozvandiri kuedza kutaura. Iwe, nyarara. Wanzina nutaura. Yandizvo. Saka iwe une umbowa nazvo here zvauri kutaura nezvazvizvi. Kushungu, imakura wenyu. Umbowo humwe upi hwamunoda pasi husiri kutaurwa nemwana wenyu. Simba maziva nhasi uno ndowama kutrasta kupfuura mwana wenyu. Munoda kuti azodzoka ari mubox, ari mukofini kuti muzotenda kuti zveshuwa mwana anga ahurirwa aunzirwa chirwere. Ndizvo hazvo adzimai asi toda kutanga tazwa kaimusoro inyaya kutonzwa kuti toitonga sei nyaya yacho. Manje mukatanga kungopopota hatina chatinogadzirisa. Munoda kugadzirisa ichi? Saka iwe ndikandibvunze nayo Bona. Murume wako uchiri kumuda here? Babaka, I'm tired. Kana uchiti uya tired ukunyatsorei? I'm sorry, Baba. Yange ingori wrong message yange yapinda mufoni. Panguva iyoyo. Zvino zvabva zvakutoputsa mushonga. Stop it. Iwewe Simba, iwewe. Munhu akanyarwa so anetamhengera mumba. Saka nyarara ikadzimai nditaura. Saka zviri kureva kuti iwe mukwasha uri kuita gumbo padze gumbomba. Handidaro baba. Handidaro. Koyo message yauri kutaura nezvayo iri kurevei? Yakatorasika ichipinda mufoni. Nino ndakatoshamisikawo nazvo. Kuchitsanangura kana iwe mukwasha kuti ko zvakafamba sei kubva pamessage yawanga uchitaura nezvayo iyi. Atezvara. Pane anonzi wrong message. Iyo yanga itori wrong number. Yakatongopinda takatovhiringika tiri vaviri kuti iri kubva nepi. Iyo ndizvo here Bona mwanangu. Anozviziva kuti ichokwadi handimbodaro kubva pandaikanga mazuva aya asati zvambochinja baba. Chimbonyarara kamukwasha ndimbonzwa Bona kuti ari kuti Baba, mukwasha wenyu ari kunyeva. He is lying. For the past 9 months, ndanga ndiri single. But ndaingoshingirira. Handina kana kumbobvira ndakada kuuya kana kuzotaura kana nehama dzake chedzo. Ndaingoshingirira. Chirega kudaro ka. Tingangoswera tichitenderera tichingoita mahumbwa muri kuita aya ndo mahumbwa aya kushungu makura amuchambonzwisise mageneration amazuva anaya ndo zvavari kuita fanika yenyu mari iri kumuvava stereki iri kukuvava. Stop it right there. Chimbomira ikandiitaurisa baba. Kunyange hazvo vanhu vakatadzirana vanosvika pakuzogadzirisana. Zvino tinofanira kuti tigadzirise vana ava. Asi hatikwanisi kuvagadzirisa kapasina vana sekuru nevamwe vari pamwe chete. Togadzirisa nyaya yavo vana ava vomira zvakanaka. Zvino kana aima kungopopota zvinorevei? Chogadziriswa chii baba? Zvinhu zviri pachena. Nyika yese iri kuzviziva makanyadziswa kudhara makafumurwa. Chamumakuda kuvanza muchitenderera chii? Ndizvo hazvo adzimai asi tinofanira kugadzirisa kasanarisa baba kumbiridza vana ava. Vana ava havakangorasika ndokanyanyopata wewe. Saka iwe Bona rega ndibvunze uchiri kuda here Simba uyu?
Baba, like I said, inini I'm tired. Pane zvimwe zvinhu zvandisina kumbobvira ndakauya kuzokuudzai. Zvandaingoshingirira. Nekuti I understand kuti marriage is not a bed of roses, but this one. Kungoti simba wandiona mazuva anodakura. Kari kangu ndingaitanga kubvambura kare. Ndaitanga kuzvambaradza. Nyaya yekuti waona ndakura. Anodherera uyu. Regai ndifonere vakomana vauya. Aiwa chimbomira adzimaishandiso mwana wedu. Mwana wani? Mwana wedu. Baba, cheating is something else. I can't, Baba. Saka nyaya ino zvandingatoitanga. Ndakutongoti ngaatifonderana sekuru nevamwe vese togara pasi tokurukura nekuti toisa musoro pamwe chete toona kuti toifambisa sei nyaya yacho toita matara acho nekuti mimi makadai hazvigoni kuti ndiite matare nini nekuti munenge matondidheerera mandisvidza sababa. Iwe mkwasha chimbonyarara kabo waikona kungoita rusha aipapo mba mangu hambusi merusha wakutondigumbura neurombo kushu